wava musi wesvondo 14 June 2026. Ndinovimba kuti muri kuita vhiki end yakanaka kwose kumativi mana enyika kwamuri. Uno uri musi wesvondo, zuva rokurangarira kumuka. Amen. Itai kumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi kana tichiita izvi tinenge tichimurangarira nguva dzose. Pane chimwe chamakambonzwa chinonzi chidyo, handi? Zvikanzi makaita chidyo ichi munenge muchindirangarira nguva dzose. Zvikanzi potai muchiita izvi naishe wedu Jesu Kristu, handi? Naizvozvo kana tiri kumuka naye, tiri kumuka naye mune zvakanaka, kwete zvakaipa. Svondo harisi svondo rekupota muchipedza muchiita zvenyu zvinhu zvisina maturo, kuswera muchiita upombwe, umbavha, ugororo kana kuenda kun'anga. Harisi zuva rekupota muchiita zvinhu zvisina maturo, nekuti kana madaro imi muchizviti muri vaKristu, muri kutuka Ishe wenyu Jesu Kristu ka. Muri kutotaura kuti zvaanotaura hazvina basa, hamuna hanya naye. Naizvozvo kana tiri vaKristu, ngative vaKristu chaivo, kwete vaKristu vechirungu vaya vanongonzi maChristian, asi vaKristu, vanhu vanofamba saKristu, vanotevera Kristu. Kana tichiti Kristu ndiani? Kristu munomuziva here chokwadi? Kana tichiti Kristu tiri kureva shoko raMwari. Amen. Nokuti ndo paakabvawo, pamweya waMwari ndo paakabva, ndo pakabva shoko raMwari, uyezve pashoko raMwari ndo pakabva mweya waMwari. Ndizvo zvakangofanana nekuti wakabva kudenga, wakabarwa nemunhu pasi pano panyika, asi pasi pano panyika wakazobvapo akati ndichakutumira ichi mweya. Muri kuona zvinhu izvo? Pane mimwe mirau yatinenge tatopuwa kare yatisingafanirwe kukanganisa. Hongu mukudzidza kwedu tinenge tisati tava nekumwe kunzwisisa, asi pamunenge makapuwa napo itai. Mwari haadi vanhu vasingakure. Imi munoda kukura, nyangwe pamunenge muchiri vadiki diki, muchiri kumhanya, muchiri kusunda motikari dzezvidhina kana mabhazi ezvidhina kana motikari dzewaya kana kutamba nezvidhori, muchiita mahumbwe, munenge muchingoti kana ndakura ndichazoda kuva chakati, kana ndakura ndichazoda kuva chakati. Kuzvinosei musingati ndinoda kuwedzerwa pakukura muna Kristu Jesu mwanakomana waMwari? Tinongokura nei? Nechingwa. Nairo shoko rinobva kudenga, shoko rose rinobuda pai? Pamuromo waMwari. Tinokura nechingwa, nemvura dzeupenyu. Muri kuzvinzwa kaizvo? Naizvo tinofanirwa kuramba tichidya chingwa, kwete kungodyawo kungonzi ndinzi nhasi ndaverenga bhaibheri, kwete, asi kudya sezvinotaurwa munani? Muna Pisarema rokutanga. Kudya muchifungisisa zvakadzama, muchiona kuti shoko raMwari riri kuredza kukuudzai kuti chii. Izvi zvinotokumbirirwa, munotokumbirirwa kuna Mwari kuti akupei nzwisiso. Nekuti nyangwe iye James kana kuti ndiPeter here anoti kana mukakumbira muchaita se, muchapiwa, sezvo zvakarebwa nani? Naishe wedu Jesu Kristu. Makakumbira ungwaru muchapuwa. Zvinonzi Soromoni akakumbira ungwaru akaita se, akapuwa hwakawanda, nyangwe zvakakazopesera abenzi, asi akanga apuwa ungwaru hwakashamisa vanhu nokuvakatyamadza, kuti Mwari sei akapa munhu uyu kuziva kwakadai. Muri kuzvinzwa? Ndo zvatinofanira kuita neshoko, nokuti Mwari anoda vanhu vanokura. When I grow up aya anodikanwa kunge achibuda mumuromo yenyu, mumwoyo yenyu nemupfungwa dzenyu. Growing up ekukura pana Kristu. Nhasi uno pakukura kwedu dambotarisa kuhumana kweshoko raMwari.
kana muchida kuzviisa nepamwe munoti shoko raMwari rinopesana here, toda kutarisa pamusoro pekusvibiswa. Chidzidzo chatakananga chaicho chidzidzo chatinowana kuna Ekisodho 9. Asi ngatitange zvedu tine kunzwa kuti Ishe wedu Jesu Kristu paakauya ari pasungano idzva wakati kudii. Wakapokana nepfungwa dzakare here? Wakapokana neshoko raMwari here? Wakaisa murau mutsva here? Kana kuti akatseketudza murau kuti ubude sezvauri? Muri kuzvinzwa? Zvikanzi Jesu akadana vanhu vazhinji kwaari akati, teererai munzwisise. Tiri kuenda pana Mateo 15, Matthew 15 kubva pavhesi 11. Zvikanzi icho chinopinda mumuromo momunhu hachimusvibisi. Amen. Asi chinobuda mumuromo make ndicho chinomusvibisa. Ipapo vadzidzi vakauya kwaari vakamubvunza vachiti, munoziva here kuti vaFarisi vagumburwa pavanzwa shoko iri? Ko vaFarisi vanogumburwa neiko? Aiwa, vaFarisi vakabatirira pamurayiro waMwari. Murayiro waMwari unotaura kuti munhu unosvibiswa nyangwe nokunze. Ndo pakanga pane murau, kwakanga kuri kutadza kuziva kana kunzwisisa murau kwavaFarisi. Hakuzi kunzi Jesu akauya nechimwe chinhu chitsva, asi akangouya akasikodzosera shoko raMwari parinofanirwa kunge riri. Zvikanzi vaFarisi vagumburwa, vanofamba nenguo dzakanaka nezvimatebheni zvavo, vakazvisunga muchiuno namadhuku, vakapfeka mazisandaro avo yaya, vachida kuita sei? Kukudzwa. Zvikanzi kuti zvavari vaprista vaMwari, vanotorwa sevanhu vanogara vakaita sei? Vakachena, vanogamuchirika pana Mwari. Ndoinzwi guriro rokuchena. Kuchena zvinoreva kuti kugamuchirika pamberi paMwari. Hazireva kuti wamutsvene, asi unogamuchirika here pamberi paMwari? Akapindura akati, vhesi 18, muti mumwe nomumwe usina kusimwa naBaba vangu vokudenga uchadzurwa. Vasiyei vakadaro vatungamiriri vamapofu. Kana bofu rikatungamirira rimwe bofu, vose vachawira mugomba. Petro akati, titsanangurireiwo mufananidzo uyu. Jesu akavabvunza akati, nemiwo hamusati mava kuzvinzwisisa here? Zvikanzi hamuonewo here kuti chose chinopinda mumuromo chinopinda mudumbu chichizobuda kunze? Asi zvinhu zvinobuda mumuromo zvinobva mumwoyo, izvozvo ndizvo zvinosvibisa munhu. Amen. Zvikanzi nokuti mumwoyo munobuda pfungwa dzakaipa. Amen. Amadiwa, ngatiponeswe papfungwa dzakaipa, especially patinenge takuti takuda kunosangana naMwari, especially patinenge takuti takuda kuita zvesvondo, especially patinenge takuti takuda kunoyanana navamwe tichipinda pamwe chete tiri sei seyatinoti kereke yamazuva ano. Bvisai pfungwa dzakaipa. Zvikanzi bvisai umhondi. Umhondi kuita sei? Kuuraya. Mumakereke muno kupondana kwakanyanyisa, tichipfurirana zvinhu zvisina maturo tichibva pane zvinhu zvaMwari. Zvikanzi mune upombwe, kudzidzirana kwaSatani neN'anga nohuroyi kuri kuitika mukereke. Zvikanzi bvai paupombwe ihwohwo. Zvikanzi bvai paunzenza. Munoziva kuti nzenza dzakaita sei? Nekuti vazhinji menyu muri nzenza. Zvikanzi bvai paumbavha, ukororo. Mubvewo pauchapupu hwenhema. Apa pakakosha apa. Uchapupu hwenhema ndosaka tichiti namatirai uchenjeri hunobva kuna Mwari. Musangobata shoko muchitamba. Pane humwe uchapupu huripo hunoonekwa pamunhu. Munhu anenge achizviti Ishe wedu, munhu anotevera Ishe wedu Jesu Kristu, munhu muKristu,
Uchapupu hwenhema uhu ndehwekuti mafambiro ake namaitiro ake namatauriro ake nepfungwa dzake hadzipupure kuti ndehwaKristu. Muri kuzvinzwa kazvo? Uchapupu hwenhema pamusoro pehumwe uchapupu hwenhema. Uchapupu hwenhema ndehwekuita sei? Hwokuti kana tabata shoko toribata zvisizvo tichireva nhema. Zvikanzi uchapupu hwenhema nokureva nhema. Muri kuvanzwa? Pavhasi wedziro kunzi nokureva nhema pamusoro pavamwe vanhu. Tiri vanhu vanoda kutaura, tiri vanhu vanoda kureva vamwe. Zvikanzi asi pakureva vanhu nekutaura pamusoro pavamwe ngatiregedzei kutaura nhema, ngative nezvokwadi. Makambonzwa mwana anoti nyange wakamutaurira nyaya anoti handitende zvaari kutaura izvo. Haasi kuti uri munyepi, ari kungotaura kuti hapana evidence yaunayo pamusoro pezvinhu izvi. Kana kuti iwe uri kufunga kuti chakati chazoitika nekuda kwokudai, zvinokwanisa kunge zvisiri izvo. Haasi kuti unonyepa, asi ari kuti iwewo hauna pfungwa dzaMwari dzekuziva kuti chii chakonzera zvinhu izvi kuti zviitike saizvozvo. Muri kupanzwa? Zvikanzi izvi ndizvo zvinosvibisa munhu, asi kudya asina kushamba maoko hazvimusvibisi. Amen. Amen. Zvino tanzwa rutivi rwaIshe wedu Jesu Kristu pamusoro pekusvibiswa nokusachena kwavanhu. Tinonzwawo pana Ekisodho 9 yatakatarisa nhasi. Kana kuti titange taenda pamurawo, chii chakatanga Ekisodho kana kuti murawo? Ekisodho ndiye akatanga anti, asi yangu muna Ekisodho munowanikwa murawo. Asi vakatanga nokubuda vasati vapuhwa murawo. Zvikanzi ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, enda kuna Faro undoti kwaari, zvanzi naJehovha Mwari wavaHebheru, rega vanhu vangu vaende kuti vandondinamata. Amen. Ndoda kuti mubatisise shoko renyu iroro rekunzi regedza vanhu vaende kuti vanondinamata. Hama dzangu, musakanganisa mumwe munhu ari mukati mekereke. Hazvina basa kuti shamwari yako, hazvina basa kuti mazivane kwenguva yakadai, usamukanganise kunamata nokutadzira Mwari. Ngatingwarire pane zvinhu zvatinotaura, zvatinokurukura sehama tiri mukati mekereke, kuti zvisatadzise wekwangu wandinopindirana naye chaiye, shamwari yangu, kuti ave nemufungo wakatsveyama, pfungwa dzisina kururama, pfungwa dzakasviba pamberi paMwari. Vhesi 2 inoti, kana uchiramba kuti vaende uye ukaramba uchivadzivisa, ruoko rwaJehovha ruchauyisa hosha yakaipa pakati pezvipfuwo zvako zviri muminda napamusoro pamabhiza ako nembongoro dzako nengamera, napamusoro pemombe dzako uye napamusoro pamakwai nembudzi. Amen. Ishe wedu Jesu Kristu anotaura kuti munhu anotadzisa mumwe wavana ava, kana kuti anokonzera kuti vatadze, wakafanirwa kusungirirwa chiguyo pamutsipa wake, akandirwe mugungwa, kuti apararire imomo. Antu muri kuzvinzwa kaizvo? Zvikanzi usatadzisa munhu kuti andinamate zvakanaka. Ngatingwarire zvatinotaura nezvatinoita. Kana tichizviti tiri vaKristu, tichifamba navamwe vaKristu, ngatingwarire dzimwe nzira dzatinofamba nadzo kuti dzisazochita sei, dzisazokanganisa vamwe. Makanzwa Ishe wedu Jesu Kristu achiti vaprista, vaFarisi navanyori vari pachinzvimbo chaMozisi, teererai zvavanotaura asi musaite zvavanoita. Amen. Zvino ndinoziva kuti munokopana nokuti munoda kugarisana pakati penyu. Kana une mumwe waunoda, haudi kumukanganisira, nyangwe uchiziva kuti pane zvaanenge achitaura kana kuti pane zvaanoita anokanganisa. Muri kuzvinzwa? Ndo kunamata chifananidzo kwacho.
asi zvino iyo anokanganisa akakonzera kuti utadze, zvikanzi afanira kusungirwa chiguyo pamutsipa wake, nekuti aita kuti mumwe anga akafanirwa kutevera Mwari achimunamata Mwari mumweya nomuzvokwadi, wakamira pachokwadi, wamukonzera kuti atadze. Zvikanzi chii chinoitika? Mwari anotaura pavhesi 3 kuti anoparadza pfuma yevanhu vakadai vanoita kuti vamwe vanhu vasanamata Mwari zvakanaka navanonamata zvifananidzo. Zvikanzi anoparadza pfuma yavo. Ndizvo zviri kutaura pamusoro pezvipfuwo zvomuminda namabhiza nembongoro nezvimwe zvinhu nechikafu chavo, sekuparadza kwakaita Igipita, nokuti Farao wairamba kuti vaIsraeri vaende kunonamata Mwari. Tine nzira dzatinokanganisa vanhu nokusvibisa vanhu kuti vatadze kugamuchirika pamberi paMwari. Ngatigare takazvingwarira izvozvo. Ngatishandirei rusununguko rwedu kana kuti kutenda kwedu tichitya, takangwarira. Amen. Amen. Patiri kuda kusvika ndipo pane dambudziko rechitanhatu, hosha yamamota. Zvikanzi ipapo Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, torai tsama dzamadota kubva pachoto mugoita kuti Mozisi akushe mumhepo pamberi paFarao. Amen. Hanzi tsama dzamadota. Chatiri kuona chaitika apa, chakaipa chaitwa naMozisi, ndechekuti watora dota. Nguva dzose patinoita dota tinorirasira kana kupedyo nekuminda kana kuti mugomba. Hati dota iroro rinozoshanda zvimwe zvinhu. Dzimwe nguva pane zvarinoshanda muminda kuti zvirimwa zvikure zvakanaka. Hapasi pose parinoshanda, nekuti wakarisa pane dzimwe nzvimbo idzodzo dzinenge dzine zvakakwana zvinoenderana nezvinobva padota, zvokuti unenge wakunyanya kutowedzera chikafu chakawanda chinobva mudota pane chimwe chiripo kare, zvinotouraya zvirimwa ipapo. Asi pane dzimwe nzvimbowo dzinogamuchira dota iroro kuti zvirimwa zveipapo zvikure zvakanaka, nekuti panenge pane kusakwana kwamaminerals anowanikwa muivhu. Amen. Asi tiri kuona Mozisi achitora chinhu chakaipa, zvikanzi akachikusha mudengawo. Saka munoziva zvinoita dota. Dota rinoita sei? Rinopararira hati pamberi pani? PaFarao. Muri kuzviona kacho? Farao ndiani? Ndimambo. Azvidza mambo kawo, akusha dota, asvibisa Farao. Wewe munhu akaguma dust ichipfuura wakapfeka sutu yako yakanaka-naka, kana kuti dress rako rakanaka-naka, nomunzira uchienda kukereke, munhu akadzunzira guruva pauriwo, hautsamwe here? Hauite hasha? Anenge achikusvibisa ka? Unotombomuti imi chimbomireiwo timbopfuura, musatiise dust iro. Muri kuzvinzwa? Iwo pfuura uzosara zvake achiita zvedust rake izvi. Saka tiri kunzwa kunzi Mozisi wakasvibisa Farao. Muri kupanzwa? Zvikanzi richava guruva rakatsitsika pamusoro penyika yose yeIjipita, uye mamota anoputika achamera pavanhu napazvipfuwo munyika yose. Vose saka vakatora madota pachoto vakandomira pamberi paFarao. Mozisi akakusha mumhepo, mamota anoputika akamera pamusoro pavanhu napamusoro pezvipfuwo. Amen. N'anga hadzina kugona kumira pamberi paMozisi nokuda kwamamota akanga ari pavari uye napavaIjipita vose. Asi Jehovha akaomesa mwoyo waFarao uye haana kuda kuteerera kuna Mozisi naAroni zvakanga zvarebwa naJehovha kuna Mozisi. Amen. Zvikanzi hakuna chombo chakagadzirwa iwewe nomuvengi chichabudirira pabasa racho. Hati zvikanzi hakuna kuteketera pamatare kwavanoita vachikutonga iwe zvichabudirira.
nokuti iwe wakaita se wakachena unani una Mwari, unochengetedzwa naMwari, unogamuchirika kuna Mwari. Naizvozvo Mwari anokuisa mukati mezvanza zvako, anokuisa pasi pei pamapapiro ake. Zvinonzi kuna mapisarema 91, uchadana iwe ndichakunzwa uchidana. Asi makambonzwawo zvichinzi kana muprista akatadza nyika yose inorobwa, kana mambo akatadza nyika yose inorobwa, sezvakaita Dhavhidhi mazuva aya aatadza nokuverenga vanhu. Mwari akarova nyika, denda rakapinda panyika rakatanga kuparadza paJerusarema. Zvikanzi zvinoita kuti temberi yaMwari igovakirwa pamusoro pechipuriro chaAruna muJebhusi. Ndikadopa akaona pane ngirozi yadzorera ruoko rwayo payakanga ichiparadza vanhu nedenda. Zvikanzi ndo pakavakirwe temberi, nokuti ndo payakanga iri pakakwirira pane temberi, pakanzi pakavakirwa temberi naSoromoni paya ndicho chipuriro chaAruna muJebhusi. Ndipo pavanotiwo ndipo Abrahama aida kupira Isaac. Muri kupanzwa? Mambo akatadza rudzi rwose runoparadzwa naMwari, muprista wakatadza rudzi rwose rwasvibiswa. Ndozvikutaurwa. Saka madota adirwa pana Farao, adirwawo pane n'anga, nyangwe zvadzo dzakanga dziri kumba kwadzo. Uroyi hwadzo hwose hwakatadza kushanda, nekuti dzakanga dzava pane mamota, dzanga dzava nemamota zvichireva dzava vulnerable. Makambonzwa unzi pane vamwe vanonamata vanouraya n'anga? Izvi zvitoripo, zvinotoitika nguva dzose. Muzvione dzimwe n'anga dzinourayiwa chaiwa namakristu. Imunenge musingazvione zvenyu, musingazivi kuti zviri kuita sei. Asi pane dzimwe n'anga hombe dzakafa muZimbabwe muya dzandakanzwa unzi dzakaurayiwa nanhingi namakristu asina abate uroyi. N'anga dzaityiwa kwose dzakaparara dzikafawo, dzakasiya vanhu vane madumwa nezvikwambo nezvidhoma vanhu vakutambudzika nazvo. Muri kupanzwa? Simba raMwari rinoshamisa. Kukusha madota uku ndo kudurira Mwari mwoyo wako, kutaura nhunha dzako pamusoro pomuvengi wako. Iri nzira imwe chete inongoshandiswa navaroyi, asi chakakosha murayiro waMwari, nokuti ndiwo mutsvene. Naizvozvo kana uchigara uri pamurayiro paMwari uri mutsvene. Zvino asingaite kuda kwemurayiro waMwari ndiye asiri mutsvene, ndiye akasviba. Ndosaka n'anga dzichigara dzakasviba, pasina n'anga yakachena, nekuti shoko raMwari rinotaura kuti hapafanirwe kuva nen'anga. N'anga yakatosviba kudhara, itori vulnerable kudhara. Musanyanyodzikudza, dzinofa makasara nezvikwambo zvinozokunetsai nezvidhoma. Muri kunzwa? Farao wasvibiswa. Farao ndiye anoshandisa n'anga. Zvino Farao zvaasviba, nen'anga dzasvibawo futi, dzakamupa zvidhoma nezvikwambo zvaanoshandisa. Ndiro guruva rakatsetseka. Asi ichi ichokwadi chiri kubudiswa nemunhu waMwari, kuti vanhu ava vari kuda kunditadzisa kunamatai. Vanhu vari kundikanganisa pamanamatiro angu. Vanhu vari kundidzivisa kuti ndikunamatei mumweya nemuzvokwadi. Vari kuuya nenzira dzakaminama, vachida kunditadzisa, vachindidzosera shure, vachida kundipamba. Zvikanzi nomuimbi vakaisa mihoronga yavo pamusana wangu. Israeri ngaaite sei? Ngaadaro. Zvikanzi dai pasina Mwari ndingadai ndakaita sei? Ndakaparara chose. Vanhu vose pavakandimukira, pavakashamisa miromo yavo, mvura zhinji dzingadai dzakandikukura. Asi tinotenda Mwari
wakava neni, usina kuona zvivi zvangu zvakafanira kuti ndiparare pamaoko avanhu ava. Vanhu vakasviba vakanga voda kuparadza ari nani kupfuura ivavo. Naizvozvo Mwari wakaita sei? Wakaparadza ivo. Amen. Kusvibiswa. Asi takazvitarisa tichikompeya neshoko raMwari rabuda kuna Mateo 15. Guruva harisvibise kunze here? Rinosvibisa mukati here? Rinongosvibisa kunze anti? Muri kupaona kapo? Rasvibisa vanhu vakasviba mukati kare. Muri kupaona kapo? Iwewe guruva rakaenda pauri, wakachena mukati, uchibudisa zvakanaka kubva pauri, zvinoenderana neshoko raMwari. Guruva harina simba. Muri kuona? Iwe wakachena kare, nyangwe wazadzwa guruva harina basa, rinoshayiwa simba pauri. Asi guruva rakaenda pane munhu akaita sei? Akasviba kudhara, rinomuparadza. Muri kunyatsonzwisisa here zvandiri kutaura izvo? Pamusoro paMateo 15 napamusoro paEkisodho 9. Amadiwa, yakuda kutosvika hafe ndawa ndichitaura. Saka ndichapedzesa svondo ino nekutaura pamusoro pemutemo. Mutemo unoti chiko, takaenda kuna Revitiko 5. Zvikanzi kana munhu akatadza nokuti aramba kupa uchapupu, iye achinzi ape uchapupu pamusoro pezvaakaona kana zvaakanzwa, achava nemhosva. Amen. Full stop ipapo. Ndimbotaura zviduku pamusoro pevhangeri. Mambonzwa kuna Mateo zvichaurwa pamusoro peuchapupu. Uchapupu hupiko watinofanirwa kupa uchapupu hweshoko raMwari? Saka munofunga kuti imi vose vanoita ung'anga havazive kuti muBhaibheri maka hamufanirwa kuve nemuroyi here, hakufanirwa kuve nen'anga here? Vanozviziva, asi uchapupu hwavari kupa pamusoro paMwari ndewekuti Mwari haasi kuziva zvaari kutaura. Mwari anonyepa. Musateerera Mwari, musamunamate. Ndo uchapupu hwavari kupa vanhu ava. Muri kuzvinzwa? Imimi munoenda kung'anga nekuti hamuna simba hanti? Hamuna simba, munoenda kung'anga kunoita se kunorapwa, nekuti ng'anga dzinoziva uroyi huripo. Dzinorapa humwe uroyi, dzinopawo uroyi, ndo dzinopawo nezvikwambo, ndidzo dzinopawo nezvidhoma. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo dzinoziva uroyi, dzinokwanisa kurapa uroyi. Asi pane chimwe chinhu chinoitwa neunonzi mumwe waMwari, sezvamakanzwa kuna Ekisodho, kuti ng'anga dzakaramba kuti ai zvachagona kuzviita izvi. Wava munwe waMwari, ndiMwari aita zvinhu izvi. Hakuna ung'anga kana uroyi unosvika papi? Apa pauda kuti svitsa apa Farao. Isusu takuita back down, takutotiza panapo, wakusara uri wega. Uri kuzvinzwa? Uchapupu unopuhwa nenzira dzakasiyana siyana. Uchapupu unokwanisa kupuhwawo namaramba Mwari ekuti tinoziva murayiro waMwari neshoko raMwari, asi tinoita zvinopesana naizvozvo. Zvikanzi uchava nemhosva iwe unopesana neshoko raMwari, nekuti namagariro ako, namaitiro ako, namafambiro ako, namatauriro ako uri kupesana neshoko raMwari, uri kupa uchapupu usina kunaka. Iwo dzimwe nguva uchitozviti uri muKristu, kana ng'anga chaidzo dzinotenda kuna Mwari idzi, asi dzinopa uchapupu usina kuita se usina kururama. Ndo pamakanzwa muimbi kumapisarema achitaura kuti handingavimbe nemunhu kana namakumbo emunhu kana nesimba ramabhiza, ndichavimba nani? NaJehovha. NdiDhavidhi anowanzotaura izvozvo izvi. Tisingade kupedza nguva, ngatindiri pavhesi 2. Hatisi kupedza nguva yesachi, asi kuti tingomhanyisana nenguva.
kana kuti munhu akabata zvinhu zvipi zvazvo zvisina kuchena, zvingava zvitunha zvemhuka dzesango dzisina kuchena, kana mombe isina kuchena, kana zvipuka zvisina kuchena zvinofamba pavhu, kunyange asingazvizivi, atova asina kuchena uye ane mhosva. Amen. Zvikanzi nokubata chete wasvibiswa nezvinhu izvi. Muri kupanzwa? Kutestamenda yakare zvainzi garai kure nezvinhu izvi nokuti zvinokusvibisai. Munova musingagamuchirike chii pamberi paMwari kana masvibiswa nezvinhu izvi. Asi kubata kuri kutaurwaku ndekwekunzi muri kugamuchira zvinhu izvi mumwoyo menyu, muchizviita zvine simba, muri kuzvisvibisa mukati. Munozobata zvenyu namaoko enyu, makuita uroyi hwenyu, asi munenge matosviba kare mukati. Munenge makutongozadzisa pamunozopedzisa uroyi hwenyu. Tataura pamusoro pekuhumana. Jesu akati hachisi chinopinda mukati, asi chinobuda mumunhu. Zvikanzi uroyi hwose muchahuzivawo, muchatohunzwisisa kuti uroyi, kana tida kuroya pamunhu tinoroya sei. Asi kuzozviita nekugara muchifunga kuzviita musingazvirambe, ndo pachava nemhosva yenyu. Nekuti chamadya ichi dzimwe nguva chinokwanisa kubata simba mamuri, chichigara chiri mumwoyo, ndo pari kuzonzi mufungo apo naIshe wedu Jesu Kristu. Pfungwa dzakaipa, pfungwa dzisina kuchena dzinosvibisa munhu, nyange usina kutaura nei nemuromo wako. Vhesi 3 inoti kana kuti akabata zvisakachena zvavanhu, chinhu chipi zvacho chinoita kuti asava akachena, kunyange asingazvizivi, paanozviziva achava nemhosva. Amen. Mhosva ndio inotipa kuti titongwe. Mhosva ndiyo inoshandisawo chii vakaipa. Mhosva ndiyo inoshandisawo Mwari. Muri kupanzwa? Asi ngatinzwisise mhosva dzatiri kupara kuti tisadzipare, tipe mukana vakaipa, nyange vasina simba. Ngatiregere kuvapa mukana iwo, asi tivatsurewo pane zvavanoita zvakaipa. Nokuti isu hatiitei izvozvo. Haungatsure munhu kuti aregedze kuita chimwe chinhu chaunoita iwo pachako. Uchapupu hwakaipa ihwohwo. Ndosaka maizonzwa Jesu achizotuka vanhu achiti vhangeri. Zvino kana utori munyengeri wakatosviba kare, hauna chakanaka pauri, hauna chakanaka mauri. Yatikumbira ipapo pavhesi 3 pachidzidzo chanhasi chokuva takasviba. Mwari ngaave nemi, akuropafadzei pavhiki rinoteera. Mudzidze kuita zvinhu zvakarurama kuti muropafadzwe chaizvo naMwari. Chisarai.